ndiwa nozati mwanadye mwanapfiki kana kuamasango kwatiri kwana mai ndiwa nenge achisamuna mato achisunga mhinjika dzemhepo dzakaipa kana kwatinotandira botso kuno kure kwasatambosangana kana nechakaipa zvakangonaka machena ega ega nekuda kwanasi kwa nasi bhavhu ndina mai vangu Mancube Michelle the beautiful queen Mancube ana Mancube murana mai vangu ndokudai chaizvo kungwara ngwara kwese kwakabvaona na Mancube kaikoko iro runako zvi ndibetsere kuisha mai vangu happy birthday Michelle Mancube happy birthday to you happy birthday to you zvekuimba zvisi zvangu amai angu manzwo ndaedzawo munoziva kuti mwana wanyu kuimba agoni happy birthday Mancube wish you many more years.